of young girls also. Mutum akatanga kufamba naMwari mudiki. Achiti chaanoda aenda mugwenzi unodini? Unonamata. Achizvipa upenyu hwake kunani? Kuna Mwari. Achiteerera inzwi raMwari. Notanga asina baba. Baba wake vanga vafa panyama. Asi akatora Mwari. Saka baba vani? Vake. And he personalized Mwari. Kuva baba wani? Wake. Akatanga kudzidza kufamba naMwari. Akatanga kufamba nani? naMwari. Mwari akatanga kumupindura. Zvaida achikumbira chidini? Chichiita. Muchikoro wakaita chinhu wakamaka wakaita chakamwe wakapasa. It gives you confidence for the next exam. Unoramba makusaramba chidini? Achiwedza. You know the practice makes perfect. Vanosimudza simbi vaya akaramba isimudza simbi vazotanga kudini? Kuvapo. It's practice. Practicing mamuscle yavo. Saka nemauya kuna Mwari mozvipa kwaari. Mochengetedza. Most of them vana vedana. And our young brothers. Mauya kumba kwenyu, mauya kunani? Kuna Mwari. Mazvidzo waka-hundreds nevana. Mochengetedza Mwari wamadzoka kwaari. Maita chinhu chakanaka. Anatete vedu. Maita chinhu chakadini? Chakanaka. Zvinonzi munhu anoputsika chini achimuka, munhu anorasika chini achidzoka. Zvakatokura izvi. Imi neni izvozvi, so at this very moment tamufanana. Handi zvakare zvose zvakadini? Zvakakura. Saka mochengetedza Mwari wamagamuchira yeye. Murambira muri padecision yamatora ipi? Iyoyo. Mufamba zvakafanira evhangeri. Muchirwira kutenda kweevhangeri. Thank you very much, Madam. Most of them vana vedana. Be free mimba yaMwari. Muchizviisa kuna Mwari. Sekutaura kwatari tichiita. Muchikumbira, most of you are still in school, handizvo? Vazhinji vedu kona a lot of young girls are still in school. Chaunenge uchida uchikumbira kuna Mwari. And I can see most of you are making your own decisions. Nokuti maziva nzira. Mwari akuchengetedze maridzoka vanangu. Mufambe naye momuda. Mozvidzora mofamba zvakafanira shoko rani? raMwari. Ndiyakuda naye apa hanzi mutuma rigara richiti hapana neyaMwari asina kudini? Asina kudanwa. Munotozvuriwa, zvinomabvuma kuzvuriwa. Preserve yourselves, young girls. Muzvinzwa? Preserve yourselves. Zvichengetedzei. Muzvinzwa? Rambai neupenyu hwenyu. Preserve yourselves. Vazvinzwa nangu? Upenyu hwenyu hwamangwana hunova zvakanaka. Kuda kuti unenge wazvichengetedza. Unenge wafamba zvakafanira evhangeri. Unogara uine rugare, unogara uine mufaro. You have peace. I can see a lot of them. They've made a decision. It's young girls that are making a call for wow, they're taking control of their own lives. Maita chinhu chakanaka vanangu. Varopara muchengetedzi nanatete vauya vamufana.